Naitwa Memories Bia. Sekuziwa kwandinoita tinoshanda na Peter Gumbo. Anowa ari baba wa Tadiwa, ari kuzi Tadiwa Nyamanhindi. Asi isu kuziya kwatinoita tinomuziya achinzi Tadiwa Gumbo se introduction yatakapiwa na baba vacho. Asi mumashuromu hatina kunge tambonzwa kuti vakamboroora here kana kuti havana. Taizingoziya vachiri mukomana. Saka tangozwa all of a sudden kuti mwana wangu endakatumirwa pabhazi as a pastor mushure mekunge vabereki vacho vadini vashaika. Saka takazongozwa kuti ndakwenda kunotorera mwana birth. Kusazoziva kuti how true is it, asi ndo matauriro akaita. Mwana wakaenda kutorerwa birth, aenda unotorerwa birth, then wakaenda unotsvaga nzvimbo paAlpha. Mwana wakaenda kuchikoro, ndofunga wakafunda mwana wakagara kuno kwaMutare for 2 weeks, asi wakaenda kuchikoro for 1 week. All of a sudden mwana wakabva angonyangarika. Hatina kunoziva kuti mwana waende Peter, asi hatina kukwanisa kubvunza muridzi wemwana. Patifambe zvinguva ndopetakazongoona zvakunzi zvakubuda mumasaisai kuti mwana waRich Mbimbinga. Zvinhu zvakati confuse zvakanyanyisa nekuti zvinhu zvisina kujairika uye zvinhu zvisingararamiki muna izvo. Zvakativhundutsa kuti tizive kuti zviri kumbofamba sei. Ndopetakazobvunza baba vemwana kuti konai Peter, ndizvo here zvatiri kunzwa kuti mwana waRich Mbinga wakaenda kunoromba? Wakati zvinhu zvendiri kuda kutoziyawo, handina chandiri kuziya. Then mukumubvunza kwetakaita takati zvinhu izvi akati mwana wakidnapwa, zvinhu zvakaitika ndisati ndagara naye wakakidnapwa, saka unenge akaita zvekubatwa kumbunyikidzwa kuti ataure zvinhu zvakadini zvaakataura izvi. Asi tazodzeyawo tichionawo zvetaiona, takaona kuti zvinhu hazvina kuitika mwana asati akugara nababa. Zvinhu izvi zvakaitika mwana akugara nababa nekuti zvepemakamuinterviewa imimi hembe dzanga dzakapfeka mwana ihembe dzatinosoziya baba acho achimbodzipfeka. Saka petakabvunza dhati onini iyoyo kuti ko bhutsu idzi ndedzani, baba ndo petakapedzisira kutaura nawo, hatina kuzombotaura dzimwe nyaya from there. Alright. Saka ukama hwenyu nababa pabasa mushure mekunge mwana abuda achitaura mashoko akadaro, ukama hwenyu hausi wakamira sei? Zvinhu zvinoshupa kuti uzvinzwisise, zvinhu zvinoshupa kuti uzvigamuchire nekuti zvinhu zvisina kujairika ende zvinhu zvisingararamiki muna izvo. Hauna zvaunogona kutaurira munhu nekunyaya kuti the moment yaunotaura matanho anogona kutorwa. Saka pamwe pacho unogona ungoti regai ndingonyarara, wongozvidistenza wega here kana kuti unonga wakuchuza zvaunokwanisa kuita, asi zvinhu zvisingararamiki muna izvo as pasociety. Saka munotaura meseri nababa nemwana? Tinotaura hedu but makutaura mukutyirana. Tinotaura hedu asi noti zvemazuva ese. Ukama wakatochinja? Zvati chinjei. Alright. Nekuti mwana wakatomboya akagara kuno for 2 weeks. Saka semunhu unoziva vanhu vatema, you know blacks. Alright. Tinotenda nenguva yenyama tipe